Hongu. Musoro wenyaya wanhasi unonzi kuripira Kesari mutero. Tiri pano kupedza Sabata. Sabata rauya rikaenda, rima rasvika zvakare. Tava muSvondo muzuva reSande. Nyangwe zvaro richiri Saturday manheru. Tinotenda nechipo cheupenyu. Zvikanzi kuripira Kesari mutero. Nyaya iripo hombe apa ndeyekuti kuripa mutero ndizvo zvinhu zvakatemwa. Kazhinji kacho mitero yatinobhadhara isusu kuhurumende yakaita seincome tax, companies tax asi pane imwe mitero yatinozivawo seyatinobhadhara kumakanzuru yatinoti iyo marates ingava mari yemba, mari yeland yatinogara, mari yemvura, mari yamagetsi kunana ZESA. Pane kwatinoripira. Zvinhu zvinenge zvakatemwa namambo kuti vanhu vanofanirwa kuripira mari yakaita so. Rangarirai mazuva aJosefa. Nguva yaJosefa yaakanzi auye azoita mubatsiri wamambo. Zvikanzi wakaripisa nyika yose. Kana ndisingakanganise zvanzi vakafanirwa kuripira gore negore zvikumi makumi makumi maviri muzana pagore roga roga 20 percent zvichida yezvipfuwo zvaunowana yezvemumunda kana dzimwe nzira dzaunoita nadzo mari. Zvikanzi unoripira kuna mambo. Zvinoenda kuna mambo hazvichadzoka izvo. Zvasiyana ne kana uchiripira kukanzuru. Kukanzuru unenge uchiexpecta kuti zvichadzoka neimwe nzira. Kana vapedza kubhadhara vanhu vanovashandira zvichida vachagadzirisa maroad, masiweji, mvura, mapark. Zvichida vachavaka zvikoro, maday care centre evana vaduku. Vachaparura nzvimbo dzamachechi paangakwanise kuvakirwa. Vachagadzirisawo kana kucemetery kumakuva. Zvimwe zvinhu zvakangodaro daro. At least kumakanzuru zvinodzoka. Kuna mambo madzokero acho dzimwe nguva zvakaomawo nekuti dzimwe nguva mari yacho inoiswa mumauto, mukuvakiswa mabhiriji, mumapurisa. Mukutenga zvinhu zvinodikanwa nenyika zvichida muzvombo. Kubhadharawo vanhu vanosenzera mambo. Zvinhu zvakasiyana siyana. Tinoona kuti vamwe venyu especially vanenge vakabva kunana Malawi nekunana Mozambique munoda chaizvo kunzvenga kubhadhara zvinhu izvi. Vamwe venyu vemuZimbabwe munoda chaizvo kunzvenga kuzvibhadharawo zvakare. Asi tarirai kuti zvinhu zvakanaka kuti munge muchibhadhara kana zvichishanda mabasa azvo. Dzimwe nguva idzi nekuda kwehuipi hwehurumende mari dzacho dzinenge dzichingodyiwa zvisina maturo. Vachizvitengera zvavo motikari dzakanaka. Hadzimbodzokera kuvanhu. Inenge ichitotiza kubva kumagovernment offices musingazive kuti ko mari iri kushandiswa sei pano apa. Asi nyangwe zvazvo yakanga ichienda kuna mambo yakanga ichifanirwa kunge ichishanda zvimwe zvinhu zvinoita kuti nyika ibudirire. Zvichida dai anga investor mune atinoti manational assets, makambani anogadzirira zvinhu nyika. Zvichida makambani akaita sena ZDI. Zvichida dai pane kambani inogadzira ndege dzechiuto kana kambani inogadzira zvikepe zvechiuto. Zvichida inogadzira matenga nekuti hatingarambe tichitenga kune dzimwe nyika tinofanirwa kushandisa huropi hwatinahwo munyika kuti tigadzire zvinhu izvozvo. Hongu tingabe maideas kune vamwe vanhu ndobasa ravo remaCIO vasori. Pane zvinhu zvatisingakwanise kuzviitira tega tongonobawo mafomula acho kune vamwe togadzira zvinhu izvozvo. Ndopanoshanda hupfumi huya hauzi hwekuswera muchidya muchienda kunana Dubai muchinorara zvenyu nepfambi ikoko muchiparadza mari yehurumende. Haizi mari yekungotsapfura zvinodzoka zvikasvikokurumai zvakare. Makatadza kuva nenyika nokuda kwehuwori hunenge hurimo munyika imomo. Naizvozvo mari yacho inofanirwa kushandiswa zvakanaka. Munhu unofanirwa kudya zvinoenderana nekutambira kwako. Kana makudya zvakapfuurira kutambira kwamunofanirwa kunge muchiita, makuoresa nyika. Makukanganwa kuti nyika ndeyevanhu, kuti nyika inoda kuchengetedzwa zvakanaka, inoda kugara yakanaka. Matouraya nyika yacho. Zvakafananawo patinoenda kukereke takataura pakutanga kwesabata kuti Jehovha wakaisa vana vaAroni, Aroni navana vake savaprista, wakavapawo vaRevhi kuti vaite mabasa ei etebhenekeri, wakavabvisawo pamabasa avaizviitira voga navaiitirawo nyika, wakavaisa pakubata zvinhu zvaMwari. Naizvozvo vaRevhi vakanga vava vamwe vavanhu vakanga vasingaende kuhondo, nyange zvavo vakanga vane zvigaro mukati mehurumende, mukati mavatongi, mukati mavatungamiriri vose, hutungamiriri hwose hwakanga hurimo munyika, vakanga vane zvigaromo, vaprista navaRevhi pamwe chete. Chikuru ndechekuti nyika yakanga yakamiswa pamutemo waMwari. Vainyanyoziva mutemo iwowo vakanga vari vaRevhi navaprista. Naizvozvo kuti vachengetedze nyika, nyika yaifanirwa kuchengetedzwa nevanoziva mutemo waMwari. Ndizvo zvakanga zviripo. Asi vanhu vainge vakatarisirwa nyangwe navaRevhiwo kuti varipire kuna Mwari. Vairipawo matithes. Imimi zvamaiunza sematithes kutemberi yaMwari, kuna Mwari, zvaipuhwa vaRevhi. VaRevhi vokamura zvakare chegumi kubva ipapo. Vopa zvakare kuna Mwari. Rangarira kuti vaRevhi vaiwanzopuhwa maguta okugara namafuro pavaingafudzira zvipfuwo zvavo. Naizvozvo zvaiva zvakafanirawo kuti chii? Vapuwe chegumi chezvavanowana kumafuro uku. Zvimwe chetezvo navaprista vanga vakafanirwa kupawo kuna Mwari pane zvegumi zvavo. Hongu vari kuzvipa pachavo. Zvimwe zvakanga zvichienda mumatura etemberi. Zvimwe zvaidyiwa navaRevhi pachavo. Zvimwe zvaishandiswa mukubayirwa. Mambo aikwanisa kutora pane zvinhu izvozvo kana kuti aitora pane zvake. Muri kuona? Asi kwose kwakanga kuri kuripira kuna Jehovha. Chakanaka ndechekuti Jehovha akanga asingadye zvinhu izvozvo. Ndochinhu chakanaka chikuru kuru ichocho. Chekuti Jehovha haana kumboti ndipei ndiswere ndichiparadza ndichidhakwa ndichidya nyama yose yezvipfuwo zvamunondipa ndichidya namafuta ayo ndichimwa neropa razvo. Haana kumbodaro. Waizvipa vanhu. Kana chakanga chisingapiwe munhu chakanga chichinzi ichi chaunzwa nemuprista chaitsva chose kusvikira chapera. Panzvimbo tsvene yakanga iri kunze kwemisasa. Muri kuzviona ka? Mwari wakanga usiri corrupt. Ndimi maitozotsapfura zvenyu muchidya zvinhu zvanga zvaunzirwa kuna Mwari. Otherwise paifanira kunge pane hupfumi hukuru hwainzi uhu ndehwaMwari asi hwaiperera muvaRevhi nemuvaprista. Vaitoona kunge zvinonzi vakafanirwa kuti zvose zvinenge zvapiwa vadye. Asi tarirai, Dhavhidhi akati ngapave nematura oupfumi hwaMwari, zvekuti zvegoridhe, sirivheri zvinenge zvapambwa kana zvinenge zvaudzwa nevanhu nokuda kwavo zvaichengeterwamo. Hwakanga huri upfumi hwaMwari. Hwaiita kunge upfumi hwenyika zvawo asi ndezvaMwari zvaifanirwa kushandiswa pabasa raMwari. Dzimwe nguva zvaizowandisa zvekuti zvakanga zvisingashandiswe zvose zvakanga zvisingapuhwe vaRevhi kana vaprista. Zvimwe zvacho zvakazoshandiswa pakuvakiswa kwetemberi yaMwari. Asi nyangwe zvakadaro zvakaramba zvichiuya zvipo zvizhinji zvimwe zvaipuhwa mambo, mambo aipedzisira apawo kuti zviiswe mumatura etemberi. Zvimwe achiisa mumatura eimba yake. Maona manje? Ndozvaiitwa neupfumi hwaiunzwa kuzoripirwa. Rangarirai kuti mambo dzimwe nguva akanga ari pamusoro pemamwe madzimambo. Naizvozvo mamwe madzimambo iwawo airipira kwaari yatinoti isusu tribute. Madzibambo madiki mavhasari vaitopuhwa mutemo wekuti pagore rega ndinoda kana kuti makwai ane zviuru zana. Ndinodawo goridhe rakawanda zvakadai, sirivheri yakawanda zvakadai. Kazhinji kacho madzimambo anenge ari pamusoro aitarira kuti nyika iyoyo inobudisa zvakadini, ine hupfumi hwakadini. Zvonzi zvimwe motipa zvimwe mochengeta zvenyu. Changa chakanaka kuti kana pane chinhu chinenge chakuda kuitika kuna mambo iyeye muduku, wakandoudza mambo kuti haa nhaka yako yakutorwa, varanda venyu vakuparadzwa kunoku nemumwe mambo. Mambo mukuru aiuya achizovarwira ovaponesa odzokera zvake kumusha kwake. Naizvozvo vaiona zvakanaka kuti varambe vachiripira kuna mambo iyeye. Pedzezvo kana pane mutambo ivo ndivo vaikokwa samadzimambo maduku kuna mambo mukuru. Vakadzi vevanakomana vamambo vaibva kwavari. Zvichida vanasikana vake aivaroodzawo kune mamwe madzimambo maduku nekumhuri dzavo. Kwakanga kuri kuripira kwose. Kuroora mwanasikana wamambo kwakanga kuri kuripa. Kuroorwa kwemwanasikana wako namambo kana nemhuri yamambo kwakanga kuri kuripa zvakare. Zvose tiri kuripira kuna mambo. Mambo aitaura zvaanoda. Kana pakaita mwanakomana wake aita ruchiva kumba kwako wotoziva kuti haa pamwe munhu iyeye atoenda. Kwakanga kuri kuripira, kuripira kuri pakuru. Kana muchida kunyatsoziva nyaya yekuripira makaverenga vaRevhi munonzwa kuti kuripira kwakaita sei. Makaverenga nyaya yaJosefa naFarao mambo weEgipita munonzwa kuti kuripira kwakaita sei. Makaverenga kuna Numeri munonzwa kuti kuripira kwakaita sei. Mitero yose Pane mimwe mitero isinei neizvozvo zvinana goridhe, sirivheri kana mari. Mitero iyoyo yakanga iri mitero yezvibayiro. Zvibayiro zvataifanirwa kuunza pazuva roga roga. Chibayiro chamangwanani nechibayiro chamadekwana mutero iwowo. Whether zvaibva kuna mambo, whether zvaibva kumuprista mukuru zvakanga zvisina basa. Wakanga uri mutero wakanga wakatemwa naMwari nekuti waiitirwa nyika yose. Mumwe mutero wakanga uripo ndewekuti iwe waifanirwa kuyananisirwa waenda nechipo chako chekuyananisira. Mumwe mutero ndewezvivi, mumwe mutero ndewemhosva. Mumwe mutero ndewekungopa zvako. Pamusoro pemutero uya wechegumi yakanga iri mitero yose. Mimwe mitero mikuru yakanga ine chekuita namazuva akatarwa naMwari. Mazuva aya tinotaura kuti Paseka ndoyekutanga pagore ichiteverwa yakabatana nemutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Zvingwa zvamavhiki kana kuti mutambo wamavhiki. Pakaitawo mutambo wehwamanda, mutambo wekuyananisira wanga usiri mutambo ranga riri zuva, zuva rehwamanda nezuva rekuyananisira. Kozoti mutambo wamatumba nemimwe mitambo yose isina kurebwa asi ichikosha. Iko zvino izvi makazvisarudzira kuti tinoda kuripira paChristmas. Hachina kushata, hachisi chinhu chakashata. Kana muchinyatsoziva kuti zuva iroro rine zvekuita naMwari, zuva iroro rine zvekuita naKristu Jesu Mambo wedu, hakuna chinhu chakashata munoripira. VaIsraeri vakanga vane tumwe tumahoride twavo twavaizvipa twakafanana nana Puri, twakaiswa nana Esta naMordecai. Pane tumwe twekucelebrator kana mambo. Tumwewo twavakazvitsvagira twekuti vange vachinamata Mwari. Zvikanzi counting the omer. Vane tuhoridhe twakasiyana siyana. Makaenda pawebsite inonzi www.hebcal.com munoona tumahoridhe twakasiyana twavaIsraeri, twamaJudha nezvatunoreva. Twakakosheswa naMwari muBhaibheri ndotwatinofanirwa kunge tichitevera nekuti itwotwo iwo mazuva iwawo masabata iwawo akakosheswa naMwari. Tinofanirwa kuripira kwaari nyangwe tisiri kuuya nenzombe kana nembudzi kana nechii. Kungo observer zuva iroro kuti izuva rerunyararo zvakaita sesabata zviya. Kuripira kuna Mwari ikoko. Kazhinji kacho tinopera tichimunamata hanti. Kubayira kwavapo mazuva ano hakusiri kubayira kwemombe kana makwai kana mbudzi. Kwava kubayira kwemiteuro, zvipo zvemwoyo nemiromo yedu. Ndozvipo zvinogamuchirika kuna Mwari mazuva ano. Mombe ndedzake dziri pamakomo ane chiuru. Mbudzi namakwai anavo. Zviyo zviri mumunda menyu ndezvake. Nemuti wamazambiringa wose. neminda yemazambiringa enyu. NdezvaMwari izvo. Chaari kuda mwoyo wenyu neminamato yenyu. Naizvozvo rangarirai kuti pamazuva akatarwa tinofanirwa kuenda tichimuripira zvinhu izvozvo. Kunozadzisa kururama asi zvinotiunzirawo hutsvene. Makanzwa imimi vanhu vachinzi vakanga vakarurama pazvinhu zvose. Ana Erizabheti naZekariya nevamwe vanhu vanotaurwa muBhaibheri. Chikuru chainzi vakanga vakarurama ndechekuti vairipira mitero yavo yose vachichengetedza mirayiro yaMwari. Ehe, pane mirayiro ine gumi neinoraudzira, kwozoita mirayiro yezvinhu zvakatemwa. Izvozvo zvinounza kururama. Ngatiregedzei kuwana maexcuses ekuti tiregere kuita zvinhu izvozvo. Ngatidei isusu nemwoyo yedu kuti tizviite. Hazvina kuoma kuita. Chinodiwa kutanga kuda kuzviita. Kunzwisisa kuchatevera. Isu tine nzira dzatinoobserver nadzo mazuva iwawo akatemwa naMwari. Akanzi imi pamazuva aya musaregere kuuya nechinhu. Arangarirei mazuva aya kwete akapuwa navaHebheru pachavo isu tine eduwo atinozvipa pachedu. Like musi webirthday rako iwewe unokwanisa kuswera zuva rose uchinamata Mwari panze pekuswera uchidhakwa uchimwa doro. Muri kuzviwa? Mumwe musi ndewekuti chimwe chinhu chikuru chakaitika muupenyu hwako chawakaitirwa naMwari unokwanisa kuchirangarirawo nokuswera zuva iroro uchinamata. Hazvinei kuti wadeclare vhiki rose rekuti uswere uchinamata pamusoro pacho. Zvakanaka. Vakadzi navarume dzimwe nguva munocelebrater mawedding anniversaries enyu. Zvakanaka. Asiwo zvinokwanisa kuti munokwanisa kucelebrater in a way yekuswera muchinamata kwete kuswera muchidya kumahotera. Mumwe wakanga asina vana akapedzisira akapuhwa mwana anocelebratawo pazuva rekuzvarwa kwemwanakomana wake. Haacelebrate nenzira iyoyo yekuti hatiitire birthday mwana kwete. Anocelebrater nenzira yemuteuro. Dzimwe nguva nekutozvinyima zvekudya pamazuva iwawo panze pekuti ange achidya. Ndiko kukosha kwemazuva aya. Ndiko kuripira kwatinoita mutero panguva dzakatemwa naMwari nenguva dzekuzvipira isu toga. Rangarirai kuti Sabata mutero kuna Mwari zvakare. Saka imi kana musingabate maSabata aMwari nokuripira kwaari, mava nechikwereti chakakura. Tangai kubhadhara zvishoma nezvishoma. Ndizvozvo ka. Takamboti batei batei nyaya yekuripira pakutanga kwesabata. Tikati panyaya yataitaura nayo iri pachapter 12 yemufananidzo wevarimi vakaipa chapter 12 kubva pa 1 verse 1 kusvika pa 12 isu tikati pane nyaya iri kubuda umu yekuti tinofanirwa kunge tichiripa something yekunzi varimi vakaipa vaifanirwa kunge vachipa chimwe chinhu kuna Mwari. Kumuridzi wemunda wemuzambiringa akanga agadzira munda wemuzambiringa. Kwakanga kuri kuripirawo ikoko. Zvino inonozomutsiridzwa kunzi kana imi muchigona kupa Kesari mutero, Kesari wepasi pano anotema kuti ndipei mari yangu. Yaasina kushandira asi kuti angokuisai pasi pake akati munofanirwa kundibhadhara mutero. Imi muchishanda nekufondoka iye ari kungoda mari yake chete. Kana muchiita izvozvo munotadza seiko kuripira kuna Mwari? Uri kuramba kuti sirivha negoridhe yenyu handiide. Kana izvo zvamunouya nazvo zvechigumi handizvide. Asi ndiripirei mazuva angu akatarwa nemwoyo yenyu. Musakudza zvipo zvemuchechi. Hongu zvakanaka kuti tinge tichiungana pamwe chete. Asi mwoyo yenyu ndiyo inofanira kuripirwa kuna Mwari. Zvakanzi nerumwe rumbo rwehwisiri. Zvose zvinhu tinopa zvedu kuna Jehovha, Chisipo chimwe chatisina kupa Jehovha. Hanzi chiripo chimwe chatisina kupa Jehovha. Zvikanzi kunzi mwoyo yenyu yose ipirwe kuna Ishe. Usipo mwoyo hazvikwane kuna Jehovha. Mungazviwana zvenyu mumahimbook amahwisiri. Rumbo irwu rwuri kutaura mutero wemwoyo. Mutero unomwoyo unowanikwa pakuita zvinhu zvinodiwa naJehovha zvomurayiro wake nezvaakatema nezvaakatonga. Ehunde Ngativerengei magwaro tingapedzerwa nenguva. Magwaro pachapter 12 kubva pavhesi 13 kusvikira pavhesi 17. Mavhesi mashoma chaiwo. Zvikanzi kuripira Kesari mutero. Zvikanzi nyaya inowanikwa pana Matthew 22 vhesi 15 to 22 napana Ruka 20 vhesi 20 to 26. Zvikanzi inyaya imwe chete. Pakuzodzidza kwenyu muchitevera takati isusu tingokupai foundation chete. Saka kana matobva patiri kuita kana makuzoparidzirawo vamwe vanhu nenyaya iyi motosanganisa mavhesi iwawo futi. Muri kunzwa? Motosanganisa mavhesi iwawo ekuparidzira. Isu tiri kuita chidzidzo chefoundation yekuripira. Ngativerengei magwaro. Zvino vakatuma kwaari vamwe vavaFarisi navaHerodhi kuti vamubate pakutaura kwake. Vakauya vakati kwaari, Mudzidzisi, tinoziva kuti ndimi wazvokwadi, musingarangariri zvinoonekwa zvomunhu, hamutariri zviri kunze kwomunhu. Muri kuzvinzwa? Kana vanhu vasingatariri zviri kunze kwemunhu vari kutarira chii? Mumwe angati vari kutarira pfungwa, vamwe vanoti vari kutaurira mwoyo asi mwoyo unofunga here? Handiwo mwoyo ungori pakuti ungopota uchinhikira uchipampa ropa chete. Hmm? Upote uchingopusha ropa nemuviri wese nekuridzora zvakare kwauri. Hmm? Kuti oxygen ifambe nemuviri wese, chikafu chifambe nemuviri wese, zvakangodaro daro. Zvinofamba zvichishandisa ropa. Muviri yenyu ivakwe zvakanaka. Asi munodzidzisa nzira yaMwari nezvokwadi. Munoziva kuti zvokwadi chii? Zvokwadi ndoshoko raMwari. Nzira yaMwari chii? Zvakanyorwa muzvokwadi yaMwari. Muri kuzvinzwa? Izvi zvinhu hazvisi kutaurwa navaapostora. Zviri kutaurwa kunzi zvinhu zvitoripo kare zvakatemwa naMwari kubva panguva yaMozisi. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi Jesu ndozvaanodzidzisa izvozvo. Zviri kutaurwa nani? NavaFarisi. Navani? VaHerodhi. Ko Herodhi apinda papi? Herodhi anoda kuripirwawo futi nekuti ndimambo. Herodhi akanga ari mambo. Anoda kuripirwawo. Kesari ndimambo ehe anoda kuripirwawo mutero. VaFarisi nokuda kwesystem yavo yechiJudha yechiJewish iyoyo vaida kuripirwa zvinhu zvakaita izvozvo zvakaita sezvana mafirst fruits zvinhu zvakaita samatangwe zvinhu zvakaita sechegumi nemimwe mipiro yese vaida kuripirwa. Saka tarirai kuwandirwa kwakanga kwakaita vanhu vechiIsraeri. Ndingati vanhu vakanga vari munharaunda iyoyo vakanga vari pasi pamapoka aya matatu. Herodhi waida zvake, temberi yaida zvayo, Kesari waida zvake. Vose vaidya kubva pane izvozvo izvo. Zvikanzi nowakachenjera kuna Ecclesiastical, usatarire nokukanika kana uchiona munhu uri pasi pasi uchimanikidzwa, uchidzvinyirirwa. Zvikanzi nokuti vose vari pamusoro pake vanodya kubva kune zvinobva kwaari. Vanodya nyangwe kubva pane zvemichero yeminda yake kusvikira kunani? Kuna mambo ari pamusoro soro. Naizvozvo munhu uri pasi unogara wakaomerwa chete. Zvanzi naKristu ndakauya kuti ndizorerutsa mutoro wenyu. Fungisai kuti tax is a burden inowira pane mumwe munhu. Tax kana mutero mutoro unowira pane munhu. Murikuzvinzwa? Pane mumwe munhu uchabhadhara chete. Unoziva kuti nyangwe iwe wakaregedzwa kubhadhariswa kana sendi retax, kuri kutorwa mari iyoyo yakanga yakafanirwa kuuya kwauri iwewe. Asi haichauya yakutoenda straight kuna mambo, kune maadministrators, kuna vatongi. Naizvozvo watobhadhara usingazivi. Saka muchizonzwa vanhu vakuti hatoda kuona kuti mari idzodzo dziri kufambiswa sei. Vane kodzero yekuti vaone kuti mari idzodzo dzifambiswe sei. Especially kana tiri padhemokirasi yakaita seyenyika yedu yeZimbabwe. Hatina dhemokirasi zvedu but chiripo ndechekuti set up yesystem yacho yehutongi hwacho hunoda kurakidza kunge tine dhemokirasi. Tinofanira kunge tose tichiziva kuti chii chiri kuitika. Ava vatongi varipo kungotibatira basa chete iroro. Maona manje. Isu tinotongwa tose nemutemo. Naizvozvo vatongi havangaregedze kutengwa kutongwa nemutemo mumwe chete iwowo. Vangori maadministrators chete. Kungobate basa. Mutongo unofanirwa kuvatonga. Nzira nezvokwadi. Zvokwadi chii? Shoko raMwari. Kana zvichinzi celebrate paseka izvokwadi hanti? Kana zvichinzi celebrate mutambo wezvingwa zvisina mbiriso izvokwadi. Kana zvichinzi celebrate mutambo wamatumba, the feast of tabernacles izvokwadi iyoyo. Kana zvichinzi celebrate mutambo wamavhiki izvokwadi. Kana muchinzi celebrate zuva rekuyananisirwa izvokwadi yaMwari. Hazvisi zvinhu zvatiri kungofungawo nemifungo yedu kwete. Zvinhu zvazvokwadi zvakatemwa nokutongwa. Mashoko ake ari kutaurwa navanhu aya anoshamisa zvikuru. Zvikanzi vaida kuti vamubate pakutaura kwake. Kana kunzi kuri kunzi kumubata pakutaura kwake zvinorevei chiiko? Kuti upesanise magwaro. Murikuzvinzwa? Kuti arambe kuti zvakanyorwa muBhaibheri izvokwadi sezvamunoita imimi. Kuti haa tichacelebrata madays iwawo nokuda kwaKristu. Kristu haana kumboramba akati handidi kuti mucelebrate madays iwawo. Haana kumboti regedzai kuteerera mitemo iyo. Imimi ndimi muri kubatwa pakutaura kwenyu nekuti kutaura kwenyu hakuzi kwazvokwadi. Muri kunyengera nekunyepera Kristu. Muri kureva nhema. Kana muchirevera nhema kuna Kristu, muri kumurovera pamuchinjikwa nemhosva yaasina. Naizvozvo masiyanei naivava vaidanidzira kuti vaidanidzira kuti buditsai Bharabhasi murovere Kristu pamuchinjikwa. Hamuna kusiyana naivava. Munozvitorera mhosva dzakanga dzisinei nemi. Hanzi ngwaraiwo nemiwo. Ngwarai vanhu wee. Musateerere zvinotaurwa nemadhimoni. Vanhu vasingadzokeri kuna Mwari vakakondemwa kuti vagare zvavo mugehena. Ngirozi dzakawa makuteerera zvavanotaura izvozvo munoparara. Zvikanzi vakauya vakati kwaari, Mudzidzisi, tinoziva kuti ndimi wazvokwadi. Kana zvichinzi ndimi wazvokwadi zvinoreva kuti shoko renyu nderazvokwadi. Zviri kuita kunge zvinonzi vari kureva kuti imi ndimi Kristu chaiye chaiye. Havasi kupotsa pakutaura chinhu ichocho nokuti kwakanga kuna vaKristu vakawanda vainyengedza kuti ndisu ana Kristu vakauya kubva pakutanga. Zvikanzi imi tinoziva kuti muri wazvokwadi. Chatinoziva kuti muri wazvokwadi ndechekuti imimi hamupesanise magwaro. Zvikanzi mudzidzisi, chii chinodzidzisa? Chinhu chete chinodzidzisa ishoko raMwari. Shoko raMwari roga ndorinotidzidzisa. Hakuna chimwe chinotidzidzisa. Shoko raMwari ndiye chii? Ndiye Kristu. Zvikanzi munodzidzisa musingarangarire zvinoonekwa zvomunhu, hamutariri zviri kunze kwomunhu. Zviri kunze kwomunhu zvisina basa hanti? Zvikanzi zvatinoona nemaziso edu hazvina basa. Munorangarira zviri mumwoyo. Asi munodzidzisa nzira yaMwari nezvokwadi. Munhu unotenderwa kuripira Kesari mutero here kana kwete? Murikunzwa zvavakutaura? Vataura zvakanaka pese apo pidigu nyaya vakutaura nezvaKesari. Handiti zvanaKesari ndizvo zvechi zvekunze. Ko zvamakutaura zvaKesari ko madii kuti munhu unotenderwa here kuripira Mwari mutero? Makutitaurira zvaKesari. Ndewenyika. Chinonetsa ipapo ndechekuti munoda kuti muzvitarise nokudai. Kesari uyu ari kutaurwa mutongi wapasi pano. Kana tichiti mutongi wapasi pano, tinorevawo nedzimwe nzira Satani. Muri kuzvinzwa? Tiri kurevawo nedzimwe nzira Satani pachake. Saka iwe kana uri wokwaMwari ungagoripira Satani sei? Hazvigoneke ka nekuti ndiri wekwaMwari. Muri kuzvinzwa? Ipapo pane dambudziko huru rekusanzwisisa nekuti zvinojustifaya zvose kuenda kun'anga, kuromba, huroyi, kupomba nekuti izvozvi zvinhu zvaKesari ka izvozvo, zvinhu zvakarambwa naMwari. NdezvaKesari, ndezvaSatani. Chose chakarambwa naMwari ndechaSatani. Saka tozviripira here kuna Satani? Totopombawo, totobawo, totourayawo. Hmm? Handei mberi. Kana kuti kwete. Ticharipa here kana kuti tirege kuripa? Imimi vanhu mungafunge chii ipapo? Ndakutaurirai nyaya yaSatani, chii chamungafunge? It's obvious kuti kwete hatingaripire Satani isu, hatina ukama naSatani. Maona manje? Pane rimwe shoko rinonetsa ipapa. Zvinhu zviri kutaurwa kunzi ndezvaSatani unofanirwa kuzvibuditsa pachena. Maona? Kuti izvi ndezvaSatani izvi. Hatisi kuzozviita. Izvi zviri kutaurwa zvazvo nevanhu ivava ava. Asi zvinhu zvekuti dai tiri kuwana Mwari uku tingadai tichizviita. Muri kuona? Nekuti pakumhanyiswa kwenyika vakatora mamwe maservices akanga achiitwa naMwari akanga achifanirwa kuripirwa Mwari vakati ndivo vaa in charge wemaservices iwawo. Hongu makanga muri right kuti kwete hatingaripiri kuna Satan tinoripira kuna Mwari. Zvisinei, Mwari ndiye akati ndini ndinoisa vatongi vari pamusoro penyu senzira yekukurovai nayo, senzira yekukuropafadzai nayo. Kana maisirwa mutongi akaipa, Mwari angaida kuti akubatei kuti muti kwete, muidzwe pakuita sei, pakutenda kwenyu, murobwe dzimwe nguva kutofa chaiko muchitenda yakava nzira yenyu yekuenda kudenga. Muri kuzviona? Dai pasina izvozvo, dai vadzidzi vaKristu vasina kutambudzwa. Nokuti zvakanzi ndinorova chii mufudzi. Ko Mwari anogorovereiko mwanakomana wake? Akanga atakura zvivi zvose zvenyika, naizvozvo wakanga wakafanirwa kurohwa. Wanga wazviita muipi pachake. Kwete kuti iye anga akaipa, kwete. Kuti atakure azvibvise patiri isusu. Zvikanzi ndorova chii mufudzi, boka rigoita sei rigopararira. Boka rakatevererwa iroro rakaparara mumwe nomumwe. Chisina kumira ishoko raMwari. Shoko raMwari rakaramba rakatoita sipidhi. Dai vakaramba vakagara zvavo panzvimbo imwe chete vakagara Jerusarema shoko ranga risingaparariri. Naizvozvo masenzero aMwari anoshamisa kuti vadzidzi vose vaKristu vakatambudzwa. Kwete kuti vanga vasina mhosva yekuti vanga vasingafanirwi kutambudzwa, vanganga vanayo. Vakanga vane mhosva yekufanirwa kutambudzwa. Mhosva dzacho dzakatowanda. Asi Ko zvavakanga vachiita basa raMwari? Vakatoriita nekukurumidza nekuda kweshamhu yakanga iri pai pamisana yavo. Naizvozvo zvatinoita izvi tichiita lackadaisically zvedu tichiita nenguva yedu kuti haa nhasi handisi kuda zvekuparidza ini pamwe ndozoparidza zvangu next week. Kana kuti haa nhasi handisi kuda zvekunamata mangwana handisi kuda zvekunamata ndozonamata zvangu musi weWednesday. Kana shamhu yakaiswa pamisana yedu tinonamata everyday. Tinoparidza everyday. Tinotomhanya kukurumidza kufunga kuparidza nguva pfupi pfupi tichiziva kuti vanhu vasatani vakangotibata anytime. Tinotowedzera hungwaru nokuita basa raMwari. Kutandana nesu kwavanenge vachitiitisa ndokumhanyawo nesipidhi kunenge kuchiita shoko raMwari richienda kuvanhu. Mano edu ekuvanda futi anobva awanda. Patinenge takudzidzisira ndepekuti vanotoita basa rekutsvaga otherwise havangatiwani. Kana vatiwana totsvaga pamwe futi pekuvavanda tichidzidzisa chete. Asi iye achiziva kunyengera kwavo, akati kwavari, Mufananidzo uyu norunyoro urwu ndezvani? Vakati kwaari, NdezvaKesari. Amen. Chaitika apa ndechekuti mari kana kuti dhenari kana kuti tumasusupenzi twakanga turipo panguva iyoyo twakanga twareplacer mari yaishandiswa patemberi yaMwari. Muri kuzviona? Kana taimboshandisa maZim dhora tanga takushandisa maUS dhora. Mufananidzo uri pamaUS dhora ndewevanhu vekuUnited States. Muri kuzviona ka? Hauzi wemuZimbabwe. Nyangwe zvedu tichiripira pamaservices eZimbabwe namaUS dollars. Muri kuzviona ka? Zvikanzi naKesari imi makuripa nemari yangu hamucharipe chii? Nemari yenyu. Hakusi kuti mari yedu yakanga mari yetemberi yakanga isisipo. Yanga iripowo zvayo but yakanga isanyatsoshandiswa zvakanyanya. Pazvinhu zvetemberi waikwanisa kuripira neiyo. Nyangwe kuna Herodhi waikwanisa kuripira neiyo. Asi pane zvinhu zvaKesari wairipira nemari yaanoziva kuti inokaunda, inotenga. Hatingaripe nemaUS nemazimdollars ka pane zvinhu zvinenge zvichida maUS dollar. Woenda mushopi woti chingwa chiri kudai 1 US dollar. Woenda unotraya kuchiripira nemazimdollar. Munhu wacho anoziva kuti akawana mazimdollar ipapa hakuna kwaachatenga kana hupfu chaiwo hwakagaiwa hwekuti agadzirise chingwa. Kuti kanenge kari kekupedzesera kusaplaiwa chingwa nana Roberus. Nana London bread. Mazviona ka? Naizvozvo tinofanirwa kutomuripira nei? Nemari inotenga. Zimukwacha rinenge risisashandi chinhu. Urikuona? Nekuti harigamuchirike kuzvitoro kwacho kwatinotenga. Asi tinoda kurarama ka. Tototenga chingwa ichocho nechi nekesari dhora neUS dhora kuti tirarame. Pakati pekutora maservices akanga achiripirwa kare kuna Mwari, wakawedzera nezvinhu zvake zvisina maturo. Izvo ndozvataifanirwa kutomira kuti hatingaripire izvi. Haa zvimwe izvi tingaripire zvedu asi izvi hatimire, hatiripe. Kana uchida kutandara nesu wotandara nesu. Hatisi kuzobhadhara. Maona manje. Uyu wakanga ungori mutero wekungoti Kesari ndiye administrator. Ndiye apamusoro pemaservices ose. Izvi zvekuzoti Kesari aizoitawo aizopira kumidzimu yake kana kuti aitamba nen'anga hazvinei nebasa nesu izvozvo. Tinoziva kuti road yatiri kufamba yakagadzirwa naKesari. Matoilets anga abhuloka aya akanga akagadziriswa naKesari. Mvura yatiri kumwa iyi yakagadziriswa naKesari ngatiripirei izvozvo. Kana tikazonzwa haa ari kusanganisa mvura neropa ravanhu haa tozoregedzawo kuimwa ka mvura yacho. Tomira zvedu tochera zvedu kana mabhohoro. Akati sei musiri kuda toti hatingakwanisi kumwa mvura yako yawakasanganisa neropa ravanhu. Mwari ndiye anoisa vatongi kuti vatimanikidze nenzira yavo kuti isusu chii tirefinwe isusu tive vakanaka. Zvikanzi vakauya naro zvikanzi uyai nedharinari munondiidzireiko? Uyai nedharinari ndirione kwandiri. Vakauya naro ipapo vakati kwavari mufananidzo uyu norunyoro urwu ndezvani? Vakati kwaari ndezvaKesari. Jesu akati kwavari, Ipai Kesari zvaKesari, naMwari zvaMwari. Vakashamiswa zvikuru naye. Ipai zvaKesari back. Kana Kesari achikupai mabasa ekuti munotambira mari yake, dzoserai mari yacho kwaari. Asi zvaMwari ipai kuna Mwari. Munokwanisa kuramba kuti hatichada kuva vaKesari makaenda kune imwe nzvimbo. Zvinoitika chaizvo. Pane vazhinji vakasiya nyika dzavo vakaenda kune dzimwe nyika. Asi kana muchigara munyika yaKesari munofanirwa kubhadhara zvaKesari. Kusara kweizvozvo zvoga zvinoita kuti muite sei? Mukanganisane naMwari. Naizvozvo hapana angakumanikidzei kuromba kana kuita uroyi kana kuenda kun'anga kana kuita zvamasvikiro kana kuita zvimwe zvinhu zvose zvinonyangadza zvisiri pamutemo waMwari. Nguva yamakanzi nyika mapuwa naMwari makairamba. Makaita zvinonyangadza nekuswera muchiita sei muchizviitira zvifananidzo. Mwari achiti nyika yangu ino iyi. Makanamata vaBhaari nezvimwe zvinhu. Ko zvino Kesari zvaapoka makuona huipi hwenyu manje kuti makanga muchiita zvinhu zvakaipa. Asi nguva yandaikuudzai kuti dzokai kwandiri manga musingadi. Zvino oh, ripirai kuna Kesari zvaari kuda. Kesari anoda kuti mumwe ropa ravanhu. Anoda kuti mukandire vana vake mumoto sezvamaingoita kare muchiramba kunzwa mitemo yangu muri pasi pangu muchiita zvinonyangadza Mwari. Musingaripire zvakakwana Mwari. Mazoisirwa wakaipa manje. Chiitai ka chienderai mberi nezvakaipa zvenyu zviya makutanga kuti haa isu tiri wekwaMwari tiri wekwaMwari. Ko maidii kuzvitaura Mwari paakanga achiripo? Hama adiwa, naiwawo mashoko mashoma iwawo ndokurumidza kupedza chidzidzo ichi. Ndinofunga manzwisisa zvandanga ndichida kutaura. Ngatiripirei Mwari nguva iripo nekuti nguva ichauya yekuti tinenge tisisakwanise kumuripira. Tikamutsvaga nemaziso akatsvuka tichida kutraya kumuripira asingawaniki. Vanenge varipo kuti tivaripire ndivo vanenge vakaipa, vanenge vachitimanikidza nekutirova netyava pamisana yedu. Teererai Mwari nguva ichiripo, muchengetedze murayiro yake, mumuripire zvaakatema nezvaakatonga. Zvinhu zvichiri zvakanaka. Ee, hazvina kunyanyonaka zvazvo asi zvichiri zvakanaka zvishoma. Ati ndini Mwari wako, usava nevamwe vamwari kunze kwangu. Inzwai inzwi iroro muriteerere. Usapfugamira zvifananidzo. Makasateerera inzwi raati regai kuita zvinhu izvi. Zvifananidzo zvichazviswa pamberi penyu makarobwa kuti muzvipfugamire. Hamuchaita zvekuudzwa kunzi regedzai kupfugamira zvifananidzo. Munenge makuita zvekurobwa kunzi pfugamirai zvifananidzo kana kuti munofa. Nekuti vanhu vanoda kuda kuteerera Mwari achikuti aiwa kani musadaro. Chausingade chifananidzo chacho ndochichaiswa pamberi pako kwete chaunoda iwewe. Chipfugamire uchinamata. Muri kuzvinzwa? Hanzi usareva zita raMwari wako pasina. Kunyengedzera kuti haa ndinonamata Mwari iwe uchinamata zvako zvifananidzo. Haa Mwari ariko akomana, Mwari aripo iwe uchiswera wakaromba zvako uchienda waita nehuroyi kuti uwane zvinhu zvaunazvo. Mwari akanaka. Kunyengedzera muchishambadza muchechi muchirova maoko machechi imimi muri varoyi zvenyu. Mabva matora zvinhu izvi kun'anga makaromba zvenyu. Zvikanzi Mwari haangaregeri kuita sei? Kurova unoreva zita rake pasina. Chengetedzai chi masabata angu. Chengetedzai zororo ramunaro. Mwari kana achiri kukudai so achitaura nemi achikukumbirai kuti muite zvinhu zvake itaiwo. Pachasvika nguva yekuti unenge usisakukumbirei usisataure nemi makuda kuzviita. Hamungazviwani zvinhu izvozvo. Mucharobwa kusvikira mafa Mwari asipo. Mugofa muzvivi zvenyu nekuti munofanirwa kuripira zvivi zvenyu. Zvekuzoti ah tatendeuka tatendeuka it may be too late matendeuka zvenyu but hamuchakwanisa kuripira zvivi zvenyu. Nguva hapasisina. Nguva yekufa ndiyo yamatariswana nayo. Munofa muri muzvivi zvenyu nyangwe matendeuka. Zivai nguva yekutendeuka. Zvikanzi kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika yaugere. Inzwai inzwi raMwari nguva ichiripo. Kana vabereki venyu vakanga vasingazive Mwari tsvagai Mwari nguva ichiripo pachine vamwe vachiri kunamata Mwari. Pachazosvika mazuva ekuti panenge pasisina. Hanzi regedzai kuita zvakaipa izvi. Musauraya. Nekuti nerimwe zuva muchazofoserwa kunzi muuraye. Musabe. Nerimwe zuva muchafoserwa kunzi mube. Musaite upombwe. Nerimwe zuva fange semazuva atinawo iko zvino izvi muri kufoserwa kunzi muite upombwe. Hamusi kuzviona bodo. Muri kungorara nevakadzi vakararwa nevamwe. Makungoroora nevakadzi mabombo. Hakusina mukadzi ari straight. Navarume vacho havasi straight. Mava generation yeupombwe yaitaurwa naKristu. Zvikanzi musarevere wokwako nhema. Mageneration yenhema yoga yoga. Kujutana chete ndokuripo. Musaite ruchiva. Muri generation yeruchiva. Haiwa hama dzangu kusvikira tisangana zvakare Mwari ngaave nemi vhiki rose. Akuropafadzai akukomborerei.